the Zimbabwe Human Rights Commission has thrown E.D. Mnangagwa in his Constitutional Amendment Bill number 3 under the verse. Sarapena mashoko obuda chitagwa nevanhu after taona kuti the Human Rights Commission yauya ichibuda pachena ichikondema ichiuya ichirejecta ma-constitutional amendments. Vanhu vobuda taura zvakasiyana-siyana vachiti Zimbabwe, you must be careful. Muchiona panguva ino the ZHRC report ichiuya ichisuspenda ichimisa ichirejecta amendment bill yemutungamiri wenyika vachiti ngwarirai just because it might be a trap. Don't subscribe or icon on the bell icon. Yendo ye president under 2030 inobuda ichiposta ichiti don't be fooled by the ZHRC report. It's a calculated sanitization of the Cape 3 scandal. Majume serves at mnangagwaZim. We reject any fake Nicodemus referendum designed to mask criminality. Zimbabwe demands a truly free, fair and transparent process now, not EG 2030. No more developments are popangwa in Zimbabwe, but everyone is being urged with Iowa. Change common ava as if they are rejecting, they are in support of the citizens, but citizens could reject the bill. But behind the scenes, Panke Iowa Vasiri my true supporters. But developments are buda pangwa people at some point watu are confused kuti vachaziva kuti voterera zvipi, asi chokwadi chiripo people they are not happy, vanhu havasi kufara nenhau yekuti the bill is now being passed. Tichiona kuti referendum haina kana kumbotsikwa, hatina kumboenda kureferendum. Madevelopments ari kuda panguva ino muri Zimbabwe yada kutibvutsa mafunguro enyu mati kudii pamusoro mashoko otaurwa nethe Human Rights Board ichiuya panguva ino ichirejecta the Constitutional Amendment Bill. Pene comment section medu dzafungura enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like chita on the bell icon.